Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Nhasi uno toda kutaura nhaurwa pfupi pfupi iri nhaurwa yekupinda mumatare. Vazhinji vedu tinoziva nhaurwa yekupinda mumatare, asi pane chinhu chimwe chete chandakaona kuti vashoma vedu vanonyatsogona kupinda mumatare. Ndiri kurevei kana ndichiti kune vashoma vanogona kupinda mumatare? Regai ndikupei mienzaniso. Kazhinji zhinji unonzwa munhu achiti, Sekuru munobetsera here? Ndomuti hongu ndinobetsera. Zvonzi sekuru ndine dambudziko rangu, pandinofamba pese pese ndinonzi nemudzimu, manje ndoda kuzivawo zviri pandiri. Kana muchiona zvandataura apa, munongoona chinhu chimwe chete, munhu uyu atondiudza zvaari kuda mukati mematare. Matare anobatwa nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe vanobata hakata, vamwe vanodaidza mudzimu. Nzira dzese dzandataura idzi inzira dzekupinda nadzo kana dzekutsvaga nadzo dare remunhu. Hakuna nyaya seinotaurwa nevamwe yekuti kana munhu achishandisa hakata munhu iye akaromba, vanhu vanosvikirwa ndivo vega vanhu vasina kuromba. Hakata ndeimwe nzira yekubata nayo dare. Vanhu vanobata dare nenzira dzakasiyana siyana. Ndati vamwe vanoshandisa hakata, kune vamwe vanoti tinoshandisa magirazi, kune vamwe vanongoshandisa fodya chete, kune vamwe vanoita zvekusvikirwa. Matare anobatwa nenzira dzakasiyana siyana. Vanhu vese ava vanobata vanhu vanoshandisa kana kuti fodya, vanhu vanoshandisa kana kuti magirazi, vanhu vanoshandisa dzimwe nzira kati hakata, vanhu vese ivava vanosvikirwa. Asi vane nguva yavanosvikirwa mudzimu paunosvika uchizotaura. Asi kana vachibata dare remunhu vanogona kuritanga dare iroro nenzira dzakasiyana siyana. Ichi chichave chiri chirongwa chakazvimirira. Nhasi ngatitaurei nhaurwa yekupinda mudare. Kana uchinge uchipinda mudare, chako kutanga kubvisa muripo makwati anodiwa nedare. Dare kazhinji zhinji kana uda kupinda mukati medare, maziviro angu echivanhu, munhu anobvisa makwati aanokwanisa. Dare kana munhu achipinda mukati medare zvisiri zvekushandwa, uchida kunzwa dare rako, unobvisa paunokwanisa. Kana wabvisa paunokwanisa, hautauri dambudziko rako kuti ini ndiri kuda kufambira zvakati. Inongori nhau yekuti mbuya kana kuti sekuru ndinokumbirawo dare. Sekuru kana kuti mbuya vari kutaura navo votaura mafambisirwo azvinoitwa kana uchinge uchida kupinda mukati medare ravo. Asi hautarisirwi kutaura dambudziko rako. Dambudziko rako rinofanirwa kubva mukati mehakata. Dambudziko rako unofanirwa kuriudzwa mukati medare rawapinda. Dambudziko rako unogona kusaudzwa zvawafambira chaizvo chaizvo, zvinogona kuitika izvozvo, hatiparambi. Asi zvaunoudzwa mukati medare iroro rawapinda, mukati medare rako, ndizvo zvinenge zviri zviri kuitika muupenyu hwako. Kana uchinge uchipinda mukati medare, haupindi uchitaura dambudziko rako. Kana uchipinda mukati medare, haupindi uchibvunzwa mubvunzo nasekuru kana kuti nambuya. Unokupinda mukati medare uchiudzwa mamiriro akaita dare rako. Ungasaudzwa chawafambira chaicho chaicho, asi unenge uchiudzwa zvizhinji zviri kuenderana neupenyu hwako, zvaunogona kuti hongu hongu, izvi ndizvo zviri kuitika muupenyu hwangu. Hautarisirwi mukati medare kubvuma zvinhu zvausingazivi. Kana ukapinda mukati medare ukaudzwa nhaurwa yausingazivi, unoti iyo nhaurwa handisati ndasangana nayo. Munhu anofanirwa kuchitsanangura kuti sei ataura nhaurwa iyoyo. Mbuya vanofanirwa kuchitsanangura dare ravari kutaura iroro. Nhaurwa yedare inhaurwa inonetsa nekuti vazhinji vanoti ndabatirwa dare vanenge vasina kubatirwa dare, asi vanenge vazvibatira dare. Vanenge vaudzwa kana kuti vabvunziwa mibvunzo inoita kuti vapindure zvinoita kuti munhu ari kubata dare awane chekutaura. Mibvunzo haisi yekuti upe munhu ari kubata dare zvekutaura. Haungogamuchiri mibvunzo yese yese iri kungobvunzwa uchingoti uchipa mhinduro inopa munhu ari kukubvunza kana munhu ari kuita dare rako direction. Saka ndezvipi zvatingati ndizvo zvikamu zvatingasanganidzana nazvo kana tichinge tichipinda mukati mematare? Chikamu chekutanga ndechetsanangudzo. Ichi ndicho chikamu patinoona sahwira achironda dare rako. Ndicho chikamu chekutanga mukati medare. Tabva patsanangudzo, sahwira atsanangudza mamiriro akaita dare rako. Unofanirwa kuwirirana netsanangudzo dzasahwira kana kusawirirana nadzo. Kana uchinge wawirirana nadzo, tinenge takuenda pachikamu chehurukuro. Pachikamu chehurukuro ndipo paunenge wave kubvunza mibvunzo. Kazhinji zhinji ngatisamanyira kubvunza mubvunzo sahwira asati apedza kuronda dare rako. Asi kana zvichingewo zvakakosha kwauri kuti ubvunze mubvunzo, pane zvaunenge usina kunzwisisa patsanangudzo dzinenge dziri kuitwa nasahwira, unogona zvako kubvunza mubvunzo pakati petsanangudzo. Chikamu chandati ndechepiri ndati ndechehurukuro patinenge tichibvunza mubvunzo. Tozoita chikamu chokupedzisira chingava chikamu chokuti ushandwe. Izvi ndizvo zvikamu zvakakosha mukati mematare edu. Kazhinji zhinji kana tikateverera zvikamu izvi zvekuti sahwira anofanira kutanga kupa tsanangudzo, apedza kupa tsanangudzo topinda muhurukuro, tapedza hurukuro tozopinda munhaurwa yekushandwa kana kuti yekubetserwa. Kazhinji zhinji matare edu haangatinetsi. Kupinda mudare haisi nhaurwa yekupinda mukati meninga yaunovhunduka. Kana tichienda kuna sahwira tinoshandisa inzwi rokuti sahwira. Hatingaendi kwatinonovhunduka, hatingaendi kwatinotyisidzirwa. Sekuru kati mbuya ndisahwira, hatifanirwi kuvhunduka kana tapinda mukati meninga yasahwira. Ukaona takutovhunduka, ukaona wakutotya, ziva kuti kazhinji zhinji dare iroro richangova dare richangopera wakambunyanidzwa usina kusununguka. Dare rekuti upinde ribatwe wakasununguka. Ndatenda ini sekuru venyu, Sekuru Mako.